Takabuda nemuroro wangu tichimhanya. Ndichiri mumota. Tisati tasvika pava ndangoona zambia rangu akamonera nezuro. Mandati ndivo zveshuwa. Akatemwa musoro, akarepwa, achibleedha nekutemwa maoko ake. Vanga vakaiswa chimuti kusasi. Vapedza kuvarepa. Tiri kuno ku Riverside kutanaka pedyo ne Glenview 7. Gungano riri mumashure mangu vakaungana kuchema mai vevana vatatu vakapondwa vachibva kunoshandira mhuri yavo. Amai Tino vakanga vava nemakore vachiita zvemusika. Musi wechipiri havana kusvika kumba. Vazhinji vataura vanyunyuta pamusoro pezvinodhaka zviri kutorwa nevana. Vana vechidiki vari kuita zvemadrugs. Dai zvaibvumirwa, ndo vana vane ushingi hwakadai. Ndo vana vandoona vakauraya mukoma wangu. Zvokuti vana dai vamiswa madrugs. Ngoti aonekwa chero akabata drugs zvake ngaabatwe. Nekuti vari kupfeka face dzinotyisa dzisina nyadzi. Vachisvika pakuzobata munhu akura kudai. Saka ndo mashoko andoita kuti tinoda kuti tibatsirwe kuvana vanogara mumagrid vasina zvokuita. Ngavadzidziswe kushanda varege kuzobata isusu ana mai vavo. Wana uri munzvimbo ino hawana mabasa. Wana uri munzvimbo muno wawanza madrugs zvokuti wamwe wadi kunamata. Handiti mazvinzwa wamwe wadi kunamata madrugs awanda. Dai wamboti dai hurumende yedu yaimbotora wana iwawo. Kana kuti zveinoita senge ma street kids vachimbowatora vachimbounganidza vachimbowaisa panzvimbo yekuti wanombowaraira kuti paunobuda pamwe unogona kuita pfungwa dzakanaka. Ndizvo ndaingofungira dai taitirwa muno mutanaka nekuti munomuka amusisiri safe kufamba. Hatiti tanaka ega kana grenona yacho kana kubva kuhwani unongo uchingotya ukangoti 6 dzikachaya usati wasvika panzvimbo unenge wakutya kufamba. Tine urombo nezvatakanzwa zvakawira mama kuno ku Glenview. Mungatitsanangurire kuti ukama hwavo nemi hwakamira sei? Ndiri mwana wa mama second born Mbamedu Tino H2. Uyu Tino ndiyo kumwariro wekutanga. Mama vanga vane vana vangani? Mwana wana 3. Mese muri vakomana kuti pane musikana ari? Yeah, musikana ndiyo kupesera. Mungatitsanangurirewo here kuti tizosvika nhasi uno tikunzwa kuti mai vari kuenda kunovigwa nhasi. Chii chakaitika? Yeah, chakaitika nchekuti mai vane musika kuchitubu. Saka teiroro vakatori kumusika hanzvadzi yangu musikana wacho wekupesera angatori kumusika futi. Ndikasvikawo kumusika nchibva kwandaibva kuma 5. Anditora makii vandauya kumba. Mama vasara kumusika. Mama wakatotenga muriwo wakapa hanzvadzi yangu ikauya kunoku. Ikandisira muriwo tisara uchibanda mamachi. Muriwo ibisanobika sadza. Mama pakuzorongedza kwavo musika kuma 25 to 8 ndo pari kunzi vakarongedza musika vachisiya zvinhu zvavo vakuuya kubva kuchitubu vachiuya kutanaka kunoku. Vakafamba netsoka. Patanaka vakatosvika vakakrosa but kubva patanaka ipapo handizeti kubva parodhi apa pazvakazoitika chii kuti vakatorwa nemota here kana kuti zvakafamba sei kuti vazosvika pakupondwa kuti vanhu ava vakavapondera kupi kana kuti vakaita sei. Hatisiyi kuti zvakafamba sei kubva ipapo. Pane renyu rekupo ruri kunzi mai vakanga vapiwa mari yemukando inonzi nevanhu maraundi. Ichokwadi here? Ipapo handisi sure, handina zvanandambonzwa. Handina zvanandambonzwa nenyaya yemari yaraundi. Makazoziva sei kuti ndo mai vapondwa kumanguvai? Zvakaitika iri Tuesday takazoziva mangwana Wednesday makuseni. Vaonekwa vakadhambuka pachikoro pangu vakadhambuka pacho. Muri kuti vakanga vadhambwa
muri kuti here mimi zvichida havana kuponderwa ipapo apa vakazongouya vakusvikosiiwa ipapo? Ya ndochokwadi kuti havana kuponderwa ipapo vakazongouya vakusiiwa because direction yacho ni road yavanoshandisa kuya kumba achitoenderani kuti vanenge vachitsvage saiti ikoko kuwere. Mai mazuva ese vachibva kumusika vanosvika kumba kumanguvai? Mai kana vachibva musika vanosvika kumba kana vatononokesa vanosvika na 9 ndo time dzavo dzekusvika kumba wapfure 10 asvitsi. Imimi maona nguva dzinosvika mai dzapfuura 9 dzapfuura zvichida 10 nhambo dzise dziri kupfuura ndeapi matanho amakaedza kutsvaga kuti ko mai vanosidai so vasvika iye zvine zvavasati vasvika sei? Chandakakwanisa kuita kungobuda ndikafamba ndikasvika parodi kwidza ndakadai so ndikasvika kukona nekuda kwetime dzacho mai ndakashaya kuti ndonanga kupi ndovatsvaga kupi kana toenda kupi because musika ndokwanga vari kwangori kurongedza musika nekutoya kumba saka ndakashaya kuti ndovatsvaga papi svikira ndidzoke kumba ndikabuda futi kechitu famba futi ndikasvika ikoko but ndakwanisa kuvaona because kwanga vari kwacho kune rimwe saiti zvokuita ndichouya ndichofambe neikoko hakutori road amende ichinda kupi. Mai havana nhare mbosha here kuti pamakaona kuti nguva dzavo dzekusvika kumba dzapfuura kuti muedze kuvafonera kutsvaga kuti mai muripi? Foni yangu anayo, foni yakatorwa zvese zvakaenda nefoni yangu yandaishandisa yanga yasara kuchaja kuchitubi ikoko because kunoka kuna magetsi nandaisiya ikoko nchiti kana mama wako yacho varongedza musika vanosungana nefoni kawandi inenge yachaja saka zvese ndopa zvakaita ndovanga wanazvo zvese zvavangotorwa zvakadaro. Pamaiedza kufona foni iyo yaingoringa here kuti yakabva yatodamburwa zviri muzoti iri kunzi is not available? Foni yanga isatoiti, foni yanga todzima dzese. Semwana mukomana mukuru muri kuda kuti kudii pamusoro pezvakaitika kuna mama? Chokutaura pari zvino handina sisi handina ndizive kuti vakoma nemadrugs here vavauraya mai vangu nekuda kwefoni vareva futoro vanhu vemushonga here handizive asanambobvura ndichikura asanambozvinza zvakadaro handizive. Tiri kunzwa mukoma vari kuti vakomana vemadrugs here kuti kuno kune dambudziko here revakomana vemadrugs kuti vari kushungurudza vanhu vanenge vachizvifambira kana kushanda kuno? Zvinombonzwika vanhu vanomborepwa sekuzasi uko kune vamborepwa futi munhu nochikosvitswawo. Mashoko api amuri kuda kutaura kuruzhinji pamusoro pedambudziko irori rwakuwirai kuti mai vaishanda kudaro toona kuti firo yavo inorwadza kudai? Ndoti ina ndisipa nanagaisa ndiri kuSouth Africa but ndovarikura vachindichengeta vachienda mumbari vachitakura tswanda ndandone shure kuti ndichazovachengetawo rito muzukuru vazochionawo muzukuru but zvakadai so handichazivi chofamba sei vadziva inondirwadza. Tanzwa mukoma vari kuti ivo mai vakakura vachienda kumbari vachiita zvemusika vakatanga rini kuita zvemusika uye sei vakanga vachienda kunotengesera kuchitubu imi muchigara kuno? Chitubu inyaya yekuti ndo watakakurira ndo watakakura tichigara zvokuti masitenzi akazongobudawo zvavo kunoko but musika wanga wagara uri kuchitubu ndokwavakajaira ndokune makastoma avo ese avanoziva saka vakangokontinya vari kuchitubu vakaona kuti ndichikotengesera kuchitubu ndokutsvaga padhuze vekusiya zvinhu ndozongoyangu kuno kuti munhu. Kwamataura imimi kunoburukira mai kure nekwamunogara pavanotofamba hapana dzimba here panotyisa here panoburukira mai mazuva ese avaiuya vachibva kumusika? Infact pavana kuburuka pavakasvikira mudzimba because kufamba road yese dzimba kumwe kusaiduku dzimba kusaiduku irod kusvika usvike pagedhi apa dzimba dzese dziripo ipapa hapana sango hapana chii but inyaya kuti panenge pangori zivi kuti panopfuura mota kana kuti but vanhu vanga vachiri kutofamba kusvika 8 unosati kwanombodoka vanhu vanenge vachiri kutofamba kuno tizive kuti vakafamba sei kuti vakaita zvokutonzerwa mota vakaenda navo samuyo vakazodzoka vachivadhamba.
Vatataura navo vazhinji vataura zvakanaka pamusoro paMai Tino, kuti vakanga ari munhu ane rudo, vanogarisana nevamwe zvakanaka, achishandira mhuri yake. Sisi vakanga vari munhu aigara nevamwe zvakanaka, vaive munhu aive nerudo, kuti nguva yake zhinji aive kuseka, asi kana wamugumbura aigumbuka zvekuti ipapo dai vanhu vavo vachinzi vanoonekwa kuvabvunza kuti pakarwiwa sei, sisi vairwa, nokuti sisi vaitoda varume 4 vakasimba, kwete turume kana vagumbuka. Zvekuti pandakaona vachikatyorwa maoko ndakati pakarwiwa, kazona sisi vosvika pakutyorwa maoko. Munhu aive mune rudo, aigamuchira zvese, airera vanhu vese, wese anochema anouya nechichemo vaitambira, vakanga vasingasarudzi, ende vaisafamba vachiratidza kuti kana ukavaudza chichemo vaisafamba vachifukura hapwa dzavo. Vaive munhu aive nerudo, aidiwa nevanhu vazhinji. Sekuona kwamuri kungoita maunganiro akaita vanhu pano panhamo, ndo maunganiro avaigara akaitwa pamusika pavo, vaigara vakaunganirwa vachitaurwa navo nyaya, vachifarwa navo nguva dzose, nekuti aive munhu anofara. Ndakaziyana naJanet Magombo, vachinzi Mai Tino, vachine festival yavo inonzi Tino, izvi zvaane 32 years. Mai Tino ndovaziya, ndakatoita kuti vatange kutengesa munguva yavanga paine zvavhiringidza mukati memabasa emurume wavo, obva ndavadzisa kuti vatange kutengesa. Mai Tino vakatanga kutengesa zvekuti zvinezvi ndofunga vane makore anokwana kuita 30 vari mukutengesa. Mai Tino taigara navo muGlenview vachishanda zvakanaka. Pavakazowanawo pekugara kunoku, vakazoti vasikana ndakuenda kunogara kwasi basa rangu handibve panzvimbo yangu. Saka Mai Tino munhu aita akaomerwa kana kuti aita sei, aisocializa nevanhu vekuGlenview zvakanyanyisa, ende aiti kana akapinda chaapinda nakada kunohodha asina mari, aitoti vasikana ndijegewo ndaremerwa, tichingojegana tichidaro. Kuzoti musi wechitatu makusenda andakutogezwa kubuda kuenda kubasa, ndine kwandakamujoinisa kunoitwa zvemavhenda inonzi Sichia. Saka zita rake ndakanga ndakanyora mubhuku. Saka pandakafonerwa kuseni kwemusi wechitatu nepolisi, vakatotora tisi kuGlenview police station, tine nhamba dzenyu dzationa mubhuku remunhu aitatsaona panapa. Saka ndakabva kuGlenview ndichimhanya kusvika panhamba 9, ndakasvika Mai Tino akagadzikwa. Pandasvika pandamudongorera ndakambototadza kumuziya nokuti anga azvimba kumeso. Saka ndakazoramba ndichitarisa ndobva ndanoteedza mukoma wangu anonyatso kuziya nezvayo, wobva tatarisa bva tatoona kuti ndiye Mai Tino. But zvakandirwadza nokuti paakazoongororwa neve-home side, anga akatemwa musoro, akarepwa, achibleedha nekutemwa maoko ake. Izvo zvakandipa kushungurudzika kwakanyanya, nokuti munhu anga achiriritira vana vake semunhukadzi. Zvakasvika pakundibata kusvika atakurwe ndichingoripo, kusvika aende postmortem. Saka zvinhu zvakangondishungurudza kuti asiyewo vana vake, andiremedza nekuti vana ivavo vachange vari mumaoko mangu, nokuti baba vavo havagari muno. Ine ndiri mukoma wavo. Saka musi wechipiri ndakasvika pamusika, vakutorongedza zvinhu zvavo, vatopedza kumapaside 7, ndikavatsiga tswanda yavo yekutanga vachinoisa pavanoisa zvinhu zvavo. Ndikati inini yekupedzisira ndichakutakurisi, ndakuenda kumba kwangu, sisara uchipedzisa, nomva wasara vachipedzisa. Ndakazongodedzwa mangwana vichinzi uyai muone munin'ina wenyu akafira kunhamba 9. Ndeapi mashoko amuda kutaura pamusoro perufu runorwadza rwaita mama kudai? Mashoko andoda kutaura ndeyekuti kune vakazviita, vakaponda munin'ina wangu. Ndiri kuti Mwari ngavarwe vega, nekuti vadimurira munin'ina wangu upenyu hwake panzira, achisiya vana vake nemurume wake. Vanga vaine makore mangani vachiita zvemusika? Ndanzwa kuti nemiwo futi imi munoita zvemusika. Makore achona akawanda, kuma 20 kuma 30 uku, nokuti vanga vane 52 years vachingoita izvo zvemusika. Mama, tanzwa isu kuti imi maishanda nemushakabvu, mungatitaurire pamakapedzisira kuonana navo? Pakauya mushandi akarongedza musika wake, ini ndine tuckshop, saka anosiya zvinhu zvake kutuckshop yangu. Saka ini ndakaguma kuonana 8 o'clock achisiya zvinhu zvavo vachiti ndakuenda kumba, ndopa ndakaguma kuvaona. Semazuva ese tikangoti munhu akuenda tichionekedzana zvakanaka, tikati vatifambei zvakanaka tionana mangwana. Munoda kuti kudii pamusoro perufu rwaamai kuti vadumbudzirwa upenyu hwavo panzira?
zvizhinji zvekutaura zvinorema, tina zvatingataura asi kuti kutonga kwaMwari. Asi hazvodai zvaibvira kana Mwari vachinzwa kuchema kwedu akazviita Mwari, tinoshuvira kuti dai Mwari iwo vatipindura munamato yedu, nekuti mwoyo yedu iri kurwadza, tiri kudzimbikana nekuti mai vasiya vana 3 vasina chavari kukwanisa kuita, nekuti vana ava ndivo vaivachengeta nguva dzose. Saka tinoshuvira kuti dai vanhu ivavo vangobatwawo, nekuti zvavakaita pane munhu ane makore 52 hazvifadzi. Vopedza zvovasiya vakavadaro, vachivasiya panzira, vanhu vachitovatya kuvatarisa. Zvina kunge changa chiri chimiro chisingafadzi, chairwadza kutarisa. Patakasvika pasini yacho yavakanga vakagara yairwadza. Vamwe pakabuda runyero kupi rwekuti hanzi vakanga vapiwa mari yemukando. Mungaito here ruzivo neizvozvo? Kutaura chokwadi, mari yemukando pakanga pasina. Inini sekutaura kwavakanga vanditira, vakanga vandiudza vachinditi mangwana ndiri kuti ndikasvika usandipe zvinhu nekukasikira, ndiri kutanga ndaenda kunoita sekunoenda kumukando. Kutaura kuti mangwana acho ndopavaenda kumukando. Iri zuva iri vakanga vasina kumboenda kumukando, takanga taswera zvakanaka tisina kumboona vachienda kumukando. Mangwana acho ndopavaenda kumukando, saka vanazokwanisa kuenda nekuti chitwa ichi chakabva chaitika. Ndine urombo nekugarisana kwatakaita. Ndakatanga kugara munomu 2017. Vandaroja pane pamwe vandauya vandazotorwa vandaroja apa kugara kwatakaita. Isini ndiri muroja asiwa nestand 1 nambuya. Saka mbuya takamboita mazuva tisikangowirirani kuti ndaenda kunoshanda kucomplex nichiita zvemapuranga. Pandakazoti ndakugara pamba manyanya chaite zvemapuranga, ndipo ndakatanga kugona kugarisana nambuya, patanga kunzwisisa nekugara uko takaita nemhuri yangu. Pese chaita chauya nacho kana mablokeji emadomasi aiuya achindipa. Musi unobva ndati mbuya ndoda kuti musachere mbambaira dzenyu muzochere Juni yapera. Iye ndobva ati zveshuwa ndauchera Juni yapera nekuti vanhu vari kunditichera wane nzara, vanhu ngavadzidze kushanda. Saka musi akazouya akazoenda anga amuka andipa madomasi anga akauya negreen paper. Vandati ambuya inini ndiri kushungurudzika nekuti handizivi kuti sei ndiri kuda mari, asi inini ndiri kugara ndouchengeta mwana wemwana wangu. Zvikanzi aiwa chengetai murume. Ndikati saka namai awa takava taimuti murora. Ndikati maitire munhu kuita ndida kuti maavhu enyu amaenda nawo atengwe ati 600 bond. Ndikada kuti atengwe apere. Zvikanzi namai kedha maropafadzwa nemurora. Saka musi watakazomuka musi wechitatu anzi ashaya. Ini ndakamungomuka ndakaneta. Ndikati mai kedha nhasi ndakaneta, handisi kuda kumuka, handisikadi kumuka. Saka ko murora haana kuuya kana. Ndikati anoregera sei pamwe amukira kuzohodha. Ko Tino arimene. Ndikati hamuna munhu wanenge wabuda. Asi nezuro racho musikana wake angauya kuzotora zvaanganzi ndaunotora namai wake. Akasiya light iri on. Ndikafunga kuti ikenduru. Mwoyo wangu wakaramba uchishungurudzika. Neni zvanosisvika ndizo ndakaona light radzimwa. Ndikati aiwa asvika. Takangorara asi akazonzwa kuti tafonerwa nambuya Belinda kuti ari kufonera mai kedha kuti mai anonzi ani. Isu tisati muzita rake. Zvese ndandisikambozi nongozva kuti mai Tino kana kuti mai Ashi. Saka ndakabva ndangonyomwera kudaro kuti pane zvaitika. Obva afonerwa futi vatati aiwa handi ikoko. Tobva taenda kwambuya Belinda kusvika tafona, takufona foni yake yakunzi ane nguva refu isikaiti sei isikashandiswi. Pataenda kune imwe shamwari yake yaimbotengesera mapilitsi efamily planning. Ndobva tasvika vatati ko zita rake munoriziva? Kanzi aiwa hatirizivi. Chii? Tikati aiwa pane machembera ari kunyorwa. Tikangoita kuti nyaya dzakadai hadzidi kungotaurwa. Ndobva tadzoka tasvika patinombosvika kumba nine mwana kumusana takabva tamhanya kuenda uko takasvika achiradzikwa manje. Apa maifamba nani? Makanga muina nowa maifamba naye? Ndina mai kedha, mai wemumo. Ndimo ndaifamba naye. Ndiyaiti handei tinoona kuti zvakamira sei tiri tu ndakabereka mwana. Pandasvika uko vandati handei ikoko. Vamwe vati kumbire go fast kumwe ngati ngatifambe. Patasvika tikatoona aiwa ndiye amai pakuzona mota yepolisi yobva yamuisa muboxi. Pawakanga wakutosumuka isu andasumuka because mwana wangu anga ane chinzara. Yanga vari shamwari, vari vakoma. Ndaivanzongovati sisi nekuti vaindimira neni pazvinenge zvakaoma. Zvekuti zuva racho ravazopondwa usiku ihwohwo ndakasvika pamusika vavo kuma 28.
Ndakati sisi muri sei? Vakati mushe uri sei? Kudzoka here kwacho takongoenda? Ndikati kudzoka. Zvandipe zvamauya nazvo. Ndati inzungu mbishi tokupai mangwana. Hanzora ndoya ndotora mangwana. Ndikati sisi ziso rangu riri kupfuura nekuzasi. Zvikanzi uchachema mangwana. Ndikati ndachemei? Zvikanzi une dambudziko rauchasangana naro rachadzoka naro pano. Richange richikuchemedza. Mandati makajaira kuuya nematambudziko ndichikuudzai manje this time handisi kuuya. Vakati unouya chete mangwana uchichema. Vakatora bhanana ravo rari zombe vachibva vandipa. Vatora. Ndikati kumandipire bhanana rakanaka. Munzai aya akashata tidye. Zvikanzi zuva ranhasi tombodyawo zvakanaka. Asi kuya zvakasvava. Vatadya mabhanana edu achitaura. Ndikati sisi ndofunga nhasi maita mari. Vakadurura chikwama chavo pamakumbo pavo. Maya $15. 10 US yakabatana. $5 yemadhora. Zvikanzi handina mari. Ndikutoti kunohodha chaiko handisi kuenda. Ndichazonohodha musi wechina. Ndabva kumukando mangwana. Ndati sisi ndauda kuenda. Zvikanzi amira timbotandara. Saka vakangoreceiva call yemurume wavo. Ndopandakabva ndati chisarai mutaura nadhedhi ndakwenda. Ndajamba kabridge kepamusika paka. Ndikati imi tete madzokai kani? Ndikati handichadzoka ndokuonai mangwana. Saka mangwana vakusei ndakatomuka ndibva ndanohodha. Ndadzoka. Ndakati musiwene kamuka ndine simba. Ndikutosunga muriwo repi. Kwabva kwaya mwe mukadzi abva nditi kwemusunga muriwo musuzo chamwari nyafa. Ndikati ani Amai Tino. Ndikati makupengera. Amai Tino ndakapisa nawo manero. Zvikanzi apondwa kunamba 9. Vanhu vandikuti ndiuye pano. Regai ndivafonera. Abva nditi halo taurai nawo ndasvika pavari. Zvikanzi tete mamhanyai kuna Amai Tino vapondwa. Takabuda nemuroro wangu tichimhanya. Ndichiri mumota. Tisati tasvika pavari ndangona Zambia rangu vakamonera nezuro. Mandati ndivo zveshuwa. Zambia ravakafugidzwa ndo ranga vakamonera nezuro. Ende zveshuwa takasvika vakagara, vakatambarara makumbo avo, vakadaiso. Pamona zveshuwa pasina munhu aparara. Saka ndakarwadziwa nerufu rwaasawira vangu. Nekuti upenyu hwemusika, basa remusika rinorwadza. Unomuka pamwe nhafu 4. Pamwe pacho niko zitorina mari uine stress kuti saka ndoita sei wayarutsa unako uchitambura. Wofa kuti firo dzinorwadza dzekupondwa, dzekutemwa, warepwa. Vanhu vaya vobva vakuitira utsinye, vanga vakaiswa chimuti kusasa. Vapedza kuvarepa. Saka ndakarwadziwa nefiro dzavakaita. Wofunga mararamiro sura vakaita vana. Anorwadza. Saka ndakabatikana nerufu rwasaura vangu. Vakaita izvi kana kuri kuti vakateerera iko zvino, ndeapi mashoko amuda kutaura kune vanhu vakaita zvinhu zvakadaro izvozvo? Ndinoti hangu kune vanhu vakaita izvozvo, dai Mwari vatinonamata vapenyu varivo varwa nekuti sikurwa kuswedu. Uye ivo vanogona kunge vaine chinangwa chavakazviitira chatinovaisa hatizivi. Pamwe vane zvikonzero zvavainazvo zvavakazviitira hatizivi. Ini kudzoka ndakaita ndisi. Ndakanzi mai avanga vakaonekwa vakagara apa ari makuseni, vanhu vakavaona makuseni. Hanzi vakatombotirai kuvazungusa vachiti mbuya chiti kubatsirei, havana kukwanisa kudaira. Saka mumwe murume akazoya akati munhu yakatofa kare wamuri kudai. Saka vanhu vatanga kungopfuura vachita sei vachienda. Saka vana vechikoro ndovanga vakupfuura vachinoudza maticha kuti ticha ndemunoona munhu akaita sei akafa. Maticha ndobva azoenda kumapurisa. Vanotora mapurisa ndobva auya. Ndobva toona zveshuwa mbuya vakaita sei vakagara vakafa. Vakatambarara vakaita zvekudaiso kunzipa. Kasongo kagara apana changu akaita sei chachakavadzigira. Vakasvika vakagadzikwa Hakuna chinhu chinorwadza kuti munhu aibva kuGlenora uko kutengesa muriwo hakuna mari vadikani. Kutengesa hakuna mari. Asi munhu akadzidza kuti nasi kunomira kubhawa njanotengesa muriwo chengeta vana vangu. Munhu akadzidza kuti handisi kuzonoba ndichachengeta vana vangu ne5 cents yandiona pamusika ipapa. Honest living. Andosaka Mwari
achitaura kuti zvidukupisei kuita ndozokukwidziridzai pamusoro. Amen. Kana ndapedza mabasa